Masquerade in Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nazimbre Zimbabwe takuigira inyaya buritswa na an opposition supporter and the prawn also nchamisa supporter yanonzi Caxman Abuda achitaura pana wema donations apitana wachivayo atara iye achiti vachivayo should consider kubatsira nyika kana kubatsira vana vacho vezano PF vari kuti vanosapota muri Zimbabwe. Ataura iye achiti one mota iri kutengerwa vanhu vane mari kare nachivayo hanzi inokwanisa kubatsira kutengera even mapurisa mota even vana vezano PF vacho kuvakirwa zvipatara muri Zimbabwe. Pataurwa chokwadi chizere muri Zimbabwe, chokwadi chemahara chatira kuti mungonzwa vaCaxman vachitaura pavachongunze audio yatakuigirai mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Varanda veZimbabwe makadii, zita rangu ndonzi Caxman. Ndokumbira mundisire shoko iri kuna Wicknell Chivayo, mutungamiriri wenyika President Emmerson Dambudzo Mnangagwa nekuZanu PF. Inini handisapoti ZANU PF asi handisi kufara, ende nhasi ndoda kutaura ndakamirira vatsigiri veZANU PF. Handisi kufara maererano nenyaya yekupa vanhu mota kuri kuita Wicknell Chivayo. The reason why ndainvolva president uye ZANU PF inyaya yekuti Wicknell pane rimwe video akabuda achitaura kuti zvese zvaari kuita kupa vanhu mota nemari ari kuzviita achirepresenta ZANU PF. Saka ina handisi kufara. Nyaya iri kundirwadza ndeyekuti muri kupa vanhu mota vachivayo, vanhu vagara vane upenyu hwakatonaka nechekare, vazhinji vacho vanokwanisa kutozvitengera mota. Takakuonai paya makanga muchiofa kuda kubatsira Thomas Mapfumo. I don't think Thomas Mapfumo munhu anganzi anotambura mundara vedu vaya. Handiti tiri kukuonai muri kupa vanhu vakafanana nana Mai Charamba, vana Mai Chisamba, vanani vanhu vakawanda. Vanhu vese vamuri kupa mota havasi vanhu vanganzi vanotambura, vanhu vanowana ende vanhu vagara vatori nedzimotokari. Muchiita izvi tine vanhu vakawanda vanotsigira ZANU PF kumaruzevha vari kutambura, vazhinji vari kurara nenzara, vamwe vane vana vavasingakwanisi kubhadharira school fees. Maresettlements emuZimbabwe mazhinji ane masupporters eZANU PF. Nzvimbo idzodzidzi hadzina zvipatara, zhinji dzacho hadzina zvikoro, hadzina maroads, right? Saka munondiudza here imi kuti makagara pasi mukafunga mukaona kuti izvi zvamuri kuita ndo best solution yekubatsira vana veZimbabwe kana nditi masupporters eZANU PF? Mwoyo yenyu hairwadzi here? Mune zviuru nezviuru, mamiriyoni nemamiriyoni emasupporters. Munogara muchititaura kuti ZANU PF ndo ine majority. Mota 1 inoita kana 100,000 USD yamuri kupa munhu 1 agara neupenyu hwakanaka, inokwanisa kubhadharira vana vanoenda kusekondari from form 1 to form 6 100 fees, kubva form 1 kusvika apedze form 6. Munhu wamapa muri kupa munhu 1 mota inokosta nearly 100,000. Same mota iyoyo dai maitora mari iyoyo kana kuti dai maitengesa, motora mari iyoyo mobhadharira vana 100 kuti vapedze vatange. Handisi kuti mubhadharire vana veopposition, veZANU PF kuti vakwanise kudzidza kubva form 1 kusvika form 6, kana kuti mobhadharira vana 200 kana 300 kuti vakwanise kudzidza kubva grade 1 kusvika grade 7. Zvakaoma here izvozvo? Mota 1 yamuri kupa munhu 1 kumaresettlements uko inokwanisa kuvaka mablock, mukaidentifya zvikoro zvine vana kana kuti vanhu vari kudzidzira muzvidzimba zvine huswa kana kuti vachigara pamatombo. Munokwanisa kuvaka mablock nemota 1 iyoyo yamuri kupa munhu 1 inokwanisa kuvaka mablock anodarika 10. As I'm speaking right now, kumaruzevha mazhinji vanhu vanofamba more than 20 km, more than 30 km kuenda kuzvikoro nekuzvipatara. Kumaruzevha ikoko ndo kune vanhu vanosapota ZANU PF. Matadza here kufunga izvezvi kumamisha, kumabhesi emapurisa ekumamisha hakuna kana mota, vanhu vanofamba netsoka kunotora musungwa.
vanohaika nemusungwa. Madii henyu matora mari iyoyo, mota 1 yamuri kupa maicharamba kana kuti yamuri kupa whoever wamapa. Motora mota iyoyo motenga mahonda fit yenyu kana kuti 10 moisa pamabhesi emapurisa, voona chekufambisa vachifambira nyaya dzinenge dzichinetsa mumaraini. If you care about us in Gaza, please watch the video till the end. I am Mira. Voona chekufambisa vachifambira nyaya dzinenge dzichinetsa mumaraini. Matadza here kufunga vamwe vangati haudziri munhu zvokuita nema. Tinokuudzai nekuti misoro yenyu yakazara mvura, hamufungi. A political party that has been leading Zimbabwe for 40 plus years. You flex nekupa vanhu mota, munhu 1 mota ine value inogona kuti mari iyo ikatorwa inokwanisa kubatsira mazana nemazana evanhu. Saka what are you doing? What are you doing, Mr. President? You watch these things happening. Munhu achishamisira nekuti ari kuita zifa ari kubatsira vanhu. Muripo, Mr. Mnangagwa, makatarisa zvinhu zvichiitika. Chii chinokutadzaiwo kufunga kuti no, ndine vanhu vanobhelieve mandiri. There are a lot of people who support ZANU-PF wholeheartedly. Isusu veopposition hatina basa. Makagara mazviratidza kuti hatina basa. Ko venyu ava madiwo mavaitira something, madii mavaonawo, madii mavanzwirawo tsitsi. Vanhu vazhinji izvezvi kumusha havana kana chokuita. Izvezvi mvura haina kunaya, kune nzara. Mota 1 iyoyo tiri kukupai maideas aya. Zvako amuri kumashandisa kana musingadi kumashandisa munorega. You can build community gardens. Land iriko yakati tekeshe kumusha. Modrilla borehole. Power that ningiri with solars. Let people farm. Mumwe nomwe allocate chiportion chake chekurima macarrots, madomasi, vegetables. Community gardens 10 in each constituency. Inochinja upenyu hwevanhu. Right now togona titorine shortage yezvimwe zvinhu, madomasi chichichi. Vanhu vanotadza kurima nei. Mari iripo, muri kutora mari iyo mutenga mota mopa munhu 1 agara ane mota kare. Ina handisi kufara ini. Handisi kufara zvachose. Handisi kufara Mr. Mnangagwa, ZANU-PF na Wikinew. You can do better. You can do better than this. Chikumbiro ichi. Handisi kudimanda, asi ndakutokumbirawo kuti pamuchaitira vamunoitira fungaiwo masupporters enyu. Fungaiwo vanotambura vanokutsigirai. Aiwa. Musaita zvinhu zvakadaro. Musaita zvinhu zvakadaro. Ndinovimba kuti kana video ikasvika kwamuri muchachinja maitire enyu. Tikuda kunzwa kuti Wikinew abhadharira school fees vana 100 vachakwanisa kudzidza kubva kuprimary kusvika kusekondari, kana kuti vachakwanisa kudzidza kubva form 1 kusvika form 6. Tikuda kunzwa kuti Wikinew avakisa clinic kwakati. Tikuda kunzwa kuti Wikinew atengera mota kuti dziende nekuti I don't get it. Even if mukati haudziri muzokuita, tiri kukuudzai nekuti at least zvandiri kuzama kusaijesa zvino make sense than what you are already doing. Tiripo pakuonesana nekuvhurana njere sevana veZimbabwe. Hatina kupuwa zvipo zvekufunga tose. Mumwe unogona ane mari akawana hake nenzira dzaakaiwana, asi njere asina. Saka chinhu chine chakakosha kuti tipote tichionesana kuti aiwa apa dai madai, apa dai madai. Nekuti at the end of the day, ivavo vashoma munenge mabatsira vekuzani ivavo, nyika yedu inoita zvakanaka. Pakuti mangwana munozofamba muchinyepera vanhu kuti masanctions ndo ari kuita kuti mutambure. Imi muchikwanisa henyu kupa vanhu mota. Hazvifani kudaro. Hazvifani kudaro. Ndatenda, ndinoimba vana veZimbabwe muchasvitsa shoko iri kwarinofanira kusvika. Ini ndazvitaura pachena, handityi, handinyari nokuti ndinovimba kuti mashoko andiri kutaura haana kushata. Ndatenda hangu.